Kusangana kwatikuita zvekare pano paDirare 263 pano panyange chikuzivisai manews updates izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hama yangu kana ngo chiri munyewa ni first time yekusvika pano muzvara nhasi chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuti pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei, nyandinoenda kubatira muzvara nhasi iye inosirisa iye inorwadza zvikuru. Chikoti rest in peace kuna sekuru ava vanga vari kuma 60. Yezi, ngavazorere murugari tasingazvifungire tasina tarisiro izvi asi kutongwa kwaMwari kana zuva rakurasvika hapana paunoramba kuti handisati ndakuda kufa asi Mwari vanenge vatonga zvisinei ndani nyaya yesekuru avo vamukira makuseni vachitraya kukrosa tara yemasvingo road. After vachitraya kukrosa tara iyi vari kunzi vadhumwa netruck after vadhumwa netruck vafira pasport. Zvinovazvo zvinosivisa zvinovazvo zvinorwadza asi driver wetruck iri haana kutiza amirira mhosva yaaita mhosva yaapara. Ndokumbira kuti zvamunofuka comment section pamusoro penyaya iyi driver wetruck kutaura kunoku ari kumapurisa varoda kuongorora kuti ndiani ari wrong driver nasekuru vafa ava. Sekuru ava vaiendeswa kuSalim Mugabe Hospital kumochari ndokwavaiendeswa. Ndokumbira kuti zvamunofuka comment section ngoti ndavazorere murugari. Thank you for watching this video.